Ndine mfaro kuti matiunganidza muno nenyaya yaboxer wedu Anesu, our Zimbabwean champion from Manicaland. Tinoda naye. He has been putting Manicaland on the map. Now it is time to put Zimbabwe on the map, and for that to happen, your support is needed. We have asked for support from several stakeholders. You are one of them that has come up with sponsorship for our young men. We are very elated as Manicaland. We thank you very much. You are a man of God, and it is very soothing to receive this kind of help from a man of God, because it's blessed. Yes. It's going to bless the young men and bless Zimbabwe and give us victory. Thank you very much. If you have one word to say to the young men and to us, please feel free. Well, sa Dr. Makururu inonzwa kufara nekusumudzira vana vechidiki vakomana vedu vane matarenda kana vane zvipo zvavo zvakapuwa naMwari. Zvinhu zvakakosha kuti tisumudzire nyika yedu Zimbabwe at large. Well, ini sa Bishop Makururu ndakatangira basa raMwari muno Manicaland, and I love Manicaland very. Ndoida zvakanyanya Manicaland, ndoda kusumudzira vana veManicaland kuti vave vanoenda kumberi. So ndasarudza kuti ndishande nemukomana uyu kune zvese zvaanoda from now zvichienda kumberi, kureva kuti ndava manager wake and sponsor wake zvakare. Chese chaanoda chaanoshaya. Zvinhu zvinofadza zvikuru kana tichiona vanhu vechechi muchipindira munyaya dzakadai. Vamwe vanoitochifunga kuti aiwa vanhu vechechi vanongoita zvekuchechi chete, havanei nezvinoitika munyika. Aiwa, imi maratidza kuti apart from the great work of God that you do, you have also an ear and a heart for our youth, a heart for our sports, and a lot of other developmental projects that we are doing in the country. May we take this opportunity now to hear from the young man himself. Be strong. Ndinotenda zvikuru nerubatsiro rwakomanda, ndinotenda zvikuru nerubatsiro rwaminista. Zvakadaro ndinotarisira kuenda mberi kupfuura malimits ekumirira Manicaland chete kusvika pakuzikanwa kunzi kuAfrica kuna Anesu Motsi anobva kuZimbabwe kuManicaland. Saka ndinotarisira kuti danho ratorwa irori handisina pandichaleka. Ndaishaya rubatsiro kwemakore akawanda. Ine zvirubatsiro zvandarwana nekuda kwaArchbishop nekuda kwaMinista, takuchienda mberi. Tavewo nekodzero yekuenda kunochallenge any title yatinenge tichida tichinge tichiwina. Sezvo isusu masuper heavyweight tiri vashoma, tine tariro yekuti ende tine chitendo chikuru chekuti legend wedu wandogara chitora Bisinengwa Kilimanjaro ndo muno Manicaland. Izvi zviri kuitika muno Manicaland. Saka zita iro tinofanira kudzosa nekusimudzira legacy yake paakasiyira toitagira pakutienda mberi. Kilimanjaro akatisiyira basa rekuti titoritiende mberi. Vanhu vazhinji vafunga kuti boxing, heavyweight boxing yakafa naKilimanjaro muna 1994. But 30 years later we are here kuti tiridhime paakatangira torireviva tichiendesa mberi. Nekuda kwerubatsiro rwevarume ava ndinotenda zvikuru kuti tichaenda mberi.